Mangwana akanaka vana vaMwari. Toda kutenda Ishe nekusangana pakudzidza nekunzwa shoko raMwari. Tione vaenzi vari pakati pedu, ndoreva vasiri maAdventist but vakokwa kuti vauye tizove pamwe chete tichinzwa shoko raMwari. Ngosimudzai maoko enyu. Ngosimudzai maoko muri pamuri. God bless you my sister. God bless you atete. Tinotenda. Ndakatarisa side. Simudzai enyu maoko kana vari cox. All right, tinotenda. God bless you. God bless you. Tinotenda zvikuru. Toda kutenda zvikuru. Itsika yakanaka kuti kana tiri pamwe chete, kana tiri pachedu, in fact, kana tiri pachedu tiite tsika yekukoka hama neshamwari. Izvozvo zvinotivaka ukama hwedu. Shona inototiyo ukama igasva hunozadziswa nekuita sei? Nekudya. Kana tiri ku context yechurch, kudya kwacho ishoko rani? Shoko raMwari. Saka ukama hwevatendi igasva hunozadziswa nekudya pamwe chete shoko raMwari. Saka toda kutenda zvikuru. Regai nditaure zvakare kwamuri vaenzi vedu kuti semaAdventist zvimwe zvatinotenda ndezvekuti sangano remaAdventist harisiri revari vamunoziva vari maAdventist. Isangano remunhu wose anotenda kuna Kristu Jesu. Ndo chikonzero maona patambanudzwa ruoko kuti moda here uyai henyu handitika. Saka mauya kuchechi kwenyu, Ishe akuitirei zvakanaka. Regai tipinde mukati mekudzidza. Ndadarika ndichimanya ndikati mauya kuchechi kwenyu. Kugara pabhenji nekupinda muchechi ye7th Day Adventist hazvikuiti masavadha izvezvo. Umwe anobva atovhinyuka kuti ina ndisi musavadha ini. Izvezvo hazvigadziri musavadha. Chero ukauya every day for 5 years, every Sabbath for 5 years, hazvigadziri musavadha izvezvo. Munhu anozova muAdventist kana atenda kuna Kristu, atenda dzidziso yaKristu, abhabhatidzwa, atsememba. Saka inzwa yenyu makadzirwa, makagadzikana. Tiri pano tose kuti tinzwe shoko raMwari. Shoko ranhasi ijongwe raurayigwa mwenzi. Toda kutenda zvikuru. Shoko redu riri kubva pana Luke chapter 10 verse ndeya 25 kusvika verse ya 37. Musoro wenyaya unotiwo, musandinyenyeredzewo veduwe. Musandinyenyeredzewo, please. Musoro wenyaya, regai tiverengerwe. Verse 25. Right. Zvino mumwe mududziri womurayiro wakasimuka akamuidza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youshe husingaperi? Akati kwaari, pamurayiro pakanyorweiko? Unorava sei? Iye akapindura akati, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, nokwako sezvaunozvida iwe. Verse 28. Right, verse 28. Akati kwaari, wapindura zvakanaka. Right. Ita izvozvo ugorarama. 29. Ugorarama, right. Asi iye achida kuzviruramisa, right, akati kuna Jesu, wokwangu ndianiko? Verse 30. Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko, right, akawirwa right, namakororo, akamupamba
akamupamba nguvo, right, akamurova, akaenda ndokumusiya oda kufa. 31. Zvino mumwe muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo, right, akati achimuona akanyenyeredza. Alright. Verse 32. Nokudaro murevhiwo wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Alright. 33. Zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari, akati achimuona akamunzwira tsitsi. Verse 34. Akaenda kwaari ndokumupombera mavanga ake, right, akaadira mafuta newaini, akamukwidza pachipfuwo chake, right, ndokumuisa kuimba yavaeni, ndokumuchengeta. Verse 35. right. Zvino ava mangwana akabudisa madhinari maviri, akaapa mwene weimba akati, Right, akati. muchengete, Muchengete. muchengete, uye zvose zvaunomuripira kupfuura izvi Right. ndichakupazve Right. kana ndichidzoka. Kana ndadzoka ora chiregai zvenyu, regai tinamate. Baba vari kumusoro kudenga, ndava kutendai. Ndimwi Jesu wakumbounganidza vanhu murenje, mukavagovera zvokudya pazvingwa 5 nehove 2. Tendai nekuti pakazotakurwa zvizhinji zvichivigirwa vanhu kudzimba. Tendai Mwari, taungana pano, hatishuviri kudzokera kudzimba tisina mbuva yatingapawo vamwe. Batsirei Ishe wangu, muite sezvamakamboita paya, mutipei shoko renyu kubva pane irori. Tokutendai nokuda kwaJesu. Amen. Amen. Tenda zvikuru zvikanzi neshoko panapa. Izwi lithi lapha Verse 25 ku-25 iri kuti a certain lawyer, kuthiwa omunye ugqwetha mududziri womurayiro, ochasisa umthetho wakauya kuna Jesu weza kuJesu ndobva abvunza abesebuza akati iye, uthi yena zvii zvinodiwa kuyini okudingakala kuti ndiwane nhaka youpenyu husingaperi? ngithole ilifa lempilo engapheliyo. Apa ndo pane nyaya vana vaMwari apa. Apha yikho kulodaba abantwana bakaNkulunkulu. Sei ndichidero Ngenxa yani ngisithi ukaverenga Mark 10 verse 17 ungafunda kuMark 10 verse 17 inototi ithi yona ivesi mwe muchinda anozotsanangurwa pazasi yokuchasiswa ngaphansi kuti wakanga ane pfuma zhinji. wayenenoto enengi kakhulu. Unonzi akauya kuna Jesu Weza njalo kuJesu akati iye, wathi yena ndingaitei kuti ndiwane nhaka youpenyu husingaperi? ngithole ilifa lempilo engapheliyo. Saka we have one question Silombuzo munye ichibvunzwa naloya, ubuzwa ngugqwetha, the same question umbuzo munye njalo ichibvunzwa nomunhu une mari dzake ebuzwa indoda akainvesta panyika. ele mali yakhe He is not satisfied nezvaanazvo panyika. engasuthiseki ngalokho Ari kuti iye dai ndandawana upenyu husingaperi. ngabe uthole impilo engapheliyo. Zvingawanikwa panyika ndinazvo, Okutholakala kulumhlaba but chandofila chisipo upenyu husingaperi. engizwa ngikuswela impilo engapheliyo. Saka Jesu in both cases Kundaba lezombili he was very patient kudila nequestion yacho. uJesu hayi Haana kuinzvenga. ephendule lumbuzo Chero zvazvo muna Luka noma kuluka pachitonzi muchinda uyu waida kumuedza, ukuthi undoda lo wayemlinga but Jesu haana kuzvitora saizvozvo. kodwa uJesu akuthatha njengokulingwa Akatoti iye regai ndimupindure, kodwa uthi yena ndoziva kuti pandiri kupindura kodwa mhinduro ngimphendule yangu inofanira kurekodwa igobatsira vazhinji. kodwa impendulo yami izaphathisa abaningi. Tione vanoda nhaka youpenyu husingaperi. Ibone phakathi kwethu abadinga ilifa lempilo Yeah. engapheliyo. Shuwa Liqiniso zviri right izvo futi zvokuramba makangosimudza. Shuwa lokhu ukuthi ndo chinhu choga yikho nje intonye nje kuphela chekuti kunyangwe zvikafamba zvepanyika ukuthi okwana umhlaba kungayadlula ukaona usina basa neizvizvi, ungabona ungenandaba lempilo engapheliyo. wakatorasika chaiko chaiko, Uyabulahlekile iqiniso. watorasika chaiko chaiko. Uyabulahlekile ukulahleka sibili. Because whether une zvaunazvo pano Noma ulakho kana zvaramba zvepana, naso kwalile. yeah, zviri normal mulanguage yamazuva ano kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Nyangwe zvisiri kufamba, nyangwe zviri kufamba, apa ndo pane nyaya. Apha yikho kulodaba la. Saka Jesu wabvunzwa, uJesu uyabuzwa. ndodii
ngithini ngenze njani zvikaina Jesu uJesu phendula pamurayiro pakanyorwa kuti kudii. umthetho wona uthini kubhalweni Unourava sei murayiro? ufunda njani lumthetho Zvikaipa wakaverenga murayiro lapho wakawa kuti kudii. wezwa kuthiwani Mind you, tina Jesu na lawyer uyu asinanzelele ukuthi nguJesu vari kurarama mucontext yeNew Testament, baphila ngesikhathi setestamente entsha but mascriptures avakabata kodwa amagwala hapana kana one book reNew Testament. akula nje ibhuku letestamente Vakabata Old Testament vose. letestamente elidala Saka Jesu ndiye akuvhunza manje. uJesu yabuza Zvikanyaya unodai upenyu husingaperi, udaba lwakho lolempilo engapheliyo inoadreswa nemirayiro yaMwari. iphendulo lolo daba luphendulwa ngumthetho Zvikai kaNkulunkulu asaunzwi. awuzwa na Zvikai ndokunzwa zvikai unoti kudii. Awuzwa. Uthini umthetho Ya, zvikai nomuchinda unotiwo indoda lo uthi yena uthi wona ida Mwari wako, thanda uNkulunkulu wakho zvikai nomwoyo wako wose, ngenhliziyo yakho yonke nomweya wako wose, konke zvikai nesimba rako rose, amandla akho wonke nokufunga kwako kwose. umcabango wakho wonke Zvikai number 2, owesibili udewe kwako sezvaunozvida iwe. njengoba wena uzithanda wena Zvikai naJesu very correct. uthi hayi uqondile sibili So we have a position here. sesile daba la Lawyer ari kuti iye ugqwetha uthi yena pandinoverenga mitemo yaMwari, ufunda umthetho kaNkulunkulu zvandadzidza ndezvekuti engufunda ikuthi ndofanira kuda Mwari kumele ngithande uNkulunkulu nezvose zviri ini, ngakho konke ngiyikho uye kuda wekwangu sezvandinozvida ini. Ndadaro ndachengeta mitemo yaMwari. ngikwenze khonoko ngigcinile umthetho wakho Haasiri kuzviverenga kuNew Testament. ngakufundile kuTestament entsha That would be very unfortunate lokho ungaba if we have someone here kungaba kube anoverenga mutemo wekuda Mwari efunda umthetho nokuda wekwako nokuthanda wakho achiuwana kuNew Testament, ekuthola kuTestament entsha because Jesu ngoba uthi na lawyer logqwetha vose vari kutenderana bonke kuti ndo zvatiri kuverenga kuOld Testament. kufunda Vari kuzvitora papi? bakuthatha Chapter 19 verse ya 18 yaLeviticus, Leviticus 19 verse 18. right? Mtemo number 2 waiswa pa number 2 unowanikwa pana Leviticus chapter 19 verse ya 18 inoti kuti verse 18 Usatsiva right kana kugara wakatsamwira vana vavanhu vokwako, wokwako, right? asi unofanira kuda wokwako sezvaunozvida iwe ndini Jehovha. Zvikai ndini Mwari ari kusaina panapa. Zvikai adaro ndini utoti loyo nguye ida wokwako sezvaunozvida iwe, usagara wakafundira munhu. ungabi lesikhwili lo muntu As early as Leviticus, uLeviticus Mwari akataura zvekuti munhu anofanira kuda hama yake. lokho ukuthi umuntu Ko zvekuda Mwari nepfungwa nesimba nomweya nomwoyo. 6 verse 5 Deuteronomy Verse 5. verse 5, Ude Jehovha Mwari wako right? nomwoyo wako wose, Right? nomweya wako wose, Right? nesimba rako rose. Zvikai ude Jehovha nomwoyo nesimba nomweya nenjere. Mwari unonamatwa navanhu vanofunga. uNkulunkulu ukhonzwa ngabantu abacabangayo He requires worship kumele ukhonze kubva kuvanhu vanoshandisa njere. inocabangayo Yeah. ye Mwari haanamatwi norurimi. uNkulunkulu yakho Norurimi unonamatwa sezvatinoona. Anotombotiye kuna Isaiah chapter 1 verse ya 18. Kuna Isaiah chapter 1 verse 18. Mwari unotombotiye, come let us reason. Mwari unoda kuti vanhu vauye nenjere kana vachizonamata. Saka kana paine zvinhu zvoda kushandiswa njere, zvinhu zvokunamata, usadzima njere kana uchiverenga Bhaibheri. Usangoti chero zvarataura. Itovhunza kuti sei radero, nekuti rinadzo mhinduro dzacho. Saka Mwari haasi kuti kana mouya kwandiri switch off. Bring your brains. Zvotori nemusoro zvokunamata. Zvotomeka sense. Yeah, saka ndo zvavari kutaura pana. Saka lawyer
ugqwetha lawyer ataura actually Jesu unotombopindura nenzira yakangofanana kuna Matthew chapter 22 verse 38 to 40 unotomboti mitemo yaMwari yose zvayo yakasunganidzwa pana iyoyi miviri. Mama tosimuka muiverenge chapter 22 verse 38 ndiwo murayiro mukuru right nowokutanga right wechipiri unofanana nawo. all right verse 37 ndio yafanira kutangira pa 37 verse 37 akati kwaari right ida Ishe Mwari wako right nomwoyo wako wose nomweya wako wose right nokufunga kwako kwose right ndiwo murayiro mukuru nowokutanga right wechipiri unofanana nawo wakafanana nawo right idawo kwako sezvaunozvida iwe. apa Jesu anga atobvunziwa kuti Jesu imboti pai kuti mitemo unokunda imwe ndeupi, ndo paari kutsanangura hai mtemo muhombe ida Mwari, mtemo number 2 idawo kwako. Zvikaipa verse 40 sorry na number itiza mchana verse 40 chapter 22 verse 22:40 right iri kutiyo panapa murayiro wose right navaprofita zvakasunganidzwa pamurayiro. kana tosamaraiza mitemo yose yaMwari iri 10 zvikai yakanosunganidzwa ipapa saka mutemo unotiwo usava navamwe vaMwari kunze kwangu, usazviitira mufananidzo wakavezwa, usareva zita raMwari pasina, rangarira zuva reSabata uchengete rive dzvene, kudza baba vako namai vako, usaba, usauraya, usaita upombwe, usachiva, usapupurirawo kwako nhema. Yakasunganidzwa pana iyoyi miviri. Saka lawyer abvunza, ndoitei ndiwane upenyu husingaperi. Jesu akati ita zviri pamurayiro. Ndobva murayiro wacho lawyer abudisa pachena zvaunotaura. Jesu akati very correct. But lawyer pana verse 29 ari kunzi achida kuzviruramisa, achida kuti anzi iye zvaanofunga ndo zviri right. Kwayo akaenda mberi akabvunza achiti anonzi wacho wekwangu ndeupi? Ndo zvakakonzeresa stori yakareba iyo. Asi ndine mubvunzo wekutiwo kandichiri kunzi icho aida kuzviruramisa, aida kuzvinzi ari right papi. Inzwai background yenyaya. MaJudha nemaSamaria, John 4 verse 9 nodero. MaJudha namaSamaria akanga ari makara asiona. Right, kanzi kudina 4 verse 9. Right. Ipapo mukadzi muSamaria akati kwaari kuna Jesu right. Ko iwe muJudha unokumbira seiko kwandiri kumwa? Zvikanzi unondikumbira mvura sei iwe Jesu iwe muJudha? Nokuda kwei sei abvunza izvi? Ini mukadzi muSamaria. Zvikaindiri muSamaria uri muJudha right? Nokuti vaJudha havafambidzani navaSamaria. Zvikai ationani zveiwe. Ko unondikumbira mvura sei? That's how serious the hatred was. Mvura chaiyo. Unozwa kana paine chinhu isinganyimwi munhu. Iyi andiri kumwa nhambokумbirai. Ndoziva kuti yagara haimbonyimwi munhu. But mukadzi ari kuti relationship yedu haitotitenderi kukumbirana mvura. Saka lawyer uya watinaye apa ari kubvunza Jesu kuti kana mitemo yaMwari ichiti wokwako inorevei? Ino include, actually question yake iri kutotiyo ino include muSamaria here. Saka Jesu haasi kupindura direct, ari kuti rega ndikupe zvakaitika. Zvikai umwe muchinda akabva Jerusalemu ndobva aburuka achienda Jericho. Kwai along the way akawirwa namatsotsi. Azwana kuna kumira zvakanaka. Namira zvakanaka kuri kurohwa vanhu.
rokwedu kuwoodlands kulezi nsuku chawabantu makatemwa nedombo mazuva apera umuntu wachaye nkalakatha ilitshe tarisa saizi yedombo racho ilitshe lakhona kura kudarika musoro womunhu elikhulu kwedlula ikhanda lomuntu karohwa naro munhu umuntu abesechawa ngalo vanhu vaipa zima umuntu mu so zvikanzi uyo vakawirwa namakororo kwai mukaverenga nechirungu notiwo vamupamba nguo rechirungu rinoedzera kuti they wounded him vakamukuvadza vakamusiya ava namaronda saka vakamupamba nguo right ndobva vamukuvadza bamlimaza ya vakamusiya ava half dead ndo zvinoita rechirungu they left him for dead vakati uyu achararanuka vakamusiya ava pakoma vamusiya akadaro bemtiye njalo zvikaina jesu vhesi ya 31 zvikanzi pakauya vereka vhesi ya 31 pakauya vanhu vari kuya 1 verse 31 chapter 10 verse 31 chapter 10 verse verse 31 31 right iri kutiyo panapa chinda uyu arohwa abviswa hembe right zvikaindobva asiyiwa ava half dead aina maronda but pari kunzi hapana irodhi yaishandiswa navanhu zvikanzi kudii naverse 31 verse 31 right zvino mumwe muprista right wakanga achingoburuka hake nenzira iyo nenzirayo right akati achimuona right akanyenyeredza akamunyenyeredza right verse right 32 verse 32 nokudaro murevhivo mulevhi akauyawo wakasvikapo akamunyenyeredza akamuona akamunyenyeredza right saka vanzi vaiuya vose kutanga abesize kuqaleni vanhu vechechi abantu kumunhu una maronda emuntwini olamanxeba zvikaindobva vamusiye vakamunyenyeredza beza nje eceleni but musakangamwa main question yabvunzwa kumusoro umbuzo obuziweyo izvozvo zviri kutaurwa izvi zviri mucontext yeupenyu husingaperi konke sifunda ngakho nyaya yabvunziwa yatisvitsa panyaya izhi yemunhu warohwowo sekulindawo inyaya yekuti ndodii kundiwane upenyu husingaperi saka ndonyaya ichiri muperspective ndonyaya ichiri kupindurika zvorevei kwatiri utshoni lithi kurohwa kusiyiwa half dead chapter 2 yavaefeso verse 1 na 5 2 vaefeso verse ya 1 na 5 verse 1 and 5 Ephesians chapter 2 right verse ya 1 verse ya 1 right verse 1 right wakakuraramisai imi raramisai imi right makanga makafa makanga makatofa nekudarika kwenyu nezvivi mukudarika zvenyu kwenyu Nezvivi nezvivi kuri kunzi jesu zvaakaita akwenzayo jesu ujesu akatarisa vatadzi wakhangela izoni ndokutoona kuti izvitunha izvi wabona ukuthi hayi lapha izidumbu zodwa half dead hayi kufiwe zvikaindobva aisa upenyu yena wasefaka izidumbu lezo impilo inzwai kana mutadzi achitendeuka isoni nxa siphenduka zviri kunzi paitika chiripiti kwenzakalisa imali rekuti denga rine rakatarisa chiti uyu munhu wafa uyu liyabe libona isidumbu nje umuntu handimaona matsotsi arova munhu atsha umuntu vakatofunga kuti afa bese becanga ukuthi bambulele but pane umwe azouya panumber 3 after these first two kulalaba ababili ndiye atozomuatenda akamuka loyo wasemphathisa saka kuri kunzi kana mwari akatarisa mutadzi unkulunkulu ari kuona munhu half dead verenga verse 5 verse 5 verse ra 5 right kunyange takanga takafa right mukudarika kwedu right wakatiraramisa wakatiraramisa right pamwe chete na Kristu pamwe chete na kristu right makaponeswa nenyasha makaponeswa nenyasha kuri kunzi pauro ambotanga achiti imi vaefeso akuti tose sasithi sonke takanga takafa muzvivi sifile ezonweni saka munhu kana ari muchitema umuntu nxa esesonweni denga rakatarisa vanhu vanogona kuona munhu mupenyu but denga rakatarisa kuti izulu nxa likhangele rinoona libona chitunha isidumbu but shiripiti rokumutsa ndo rinoitwa kodwa isimanga na Kristu. yikho kwenziwayo yesokuvusa nyaya inononakidza yasvika pana verse 33 na 34 yabona umnandi lu-33 pari kunzipo musamariya wakati achisvika utefika ndobva amuona embona
ndobva amupomba mavanga, ndobva adira mafuta newaini, ndobva amukwidza bhiza naye kuimba yavaeni, ndobva arara akamuka kuseni akabhadhara 2 dinari, ndobva ati kumuridzi weimba, kana ukaspenda more than this keep a record, ndouya ndichikubhadhara ndadzoka. Ndiani muSamaria wakanaka? Ndiani wakafa half dead? Ndini ya ndotodaro chaiko because ndonzwa iko zvino ndatovawo munhu, but tika mukadzoka neni pashure apa ini pachangu chizvarigo kusvika 1999 ndava form 4 andina kumbogura kuchinhu chinonzi church ya kusvika second term ndava form 4 99 chinhu chinonzi church ndakachitanga term 3 99 Mwari ngaavongwe. Kutopotsa kupedza form 4 kwainzi kupedza chikoro, handika kutopotsa kupedza chikoro usina kumbopinda church ona kutoshamisika kuti wairarama sei, but zvaazva hapana chakashota kwandiri, hapana chakashota kwandiri, ndaitorarama. Yezvi zvimwe zvandaitenda, ndaiva gwara, ndaitya nyaya dzaitaurika dzemamhepo, mwesvina, mwerima, ndaizvitya izvezvo. Pandakaona kuti hatisiri ndoga, because chero mhuri yokwedu varatidza kuti vaitya izvezvo, because dzaita dzichiuya n'anga kumba, dzaiuya n'anga kumba. Ndotorangarira pamwe pacho n'anga yacho yauya yakatiti vana venyu vafana kunogeza manheru pamharadzano dzenzira, saka takabuda tikanogeza ndokuzodzoka nidza kucheuki kana mabva kunogeza unouya makadai. Saka ndokwatairarama ikoko, unogona kushamisika zvako, but ndo zvazvaitova. Ende chimwe chakava chisingatinetsi usavi chaiko, because ana mudhara vaipfuwa tsuro, vaipfuwa madhadha, saka huku dzedu aiva madhadha, tsuro idzi dzisiwa dovi, zvakarongeka ya nehuya hunombomwiwa navamwe huya. Ndakava ndisiri chidhakwa zvangu, but apo neapo kana zvanakidzawo taimbori ndorangarira ndapedza form 4 ya paita mutambo marriage party, paitwa mutambo, pauya mudzimai mutsva, muroora mutsva mumusha, tatumwa kunotenga wawa wacho. Tiri munzira nomukoma, iye anga agara hake achimwa, saka ndaingomusvitsa achimwa, akati aiwa iwe unokona nei kumwa? Joshua ndikati hapana chingandikonesa. Saka takazonosvika kumba nevolume yakwira, nenyaya todzokorora, mozvizivaimi dzokorora dzandambotaura dziya, nokuemphasiza emphasis inenge yawanda. Tasvika paya, so munhu wanga achangotangawo izvi, anauziva kuti light chairo rinoafekta kana munhu akatokuvara kudhara. So ndangonoiswa muchiedza, kwai baba wada kuadhiresa vanhu, randilaita ndichatooni, ndikaikurumidza buda inda unovata, kwakunovata mangwana kuseni, kwakunzi akatanga kuvata ndiani, ndapikwa paya zvika iye ngainde kumunda, because vamwe vese havasi right. Izwa kwakusina munhu, ndaigoziva kuti rinokonzeresa nyota. Ndaenda kumunda, ndakakoniwa kushanda, ndande nyota isingaiti. Ya zvaitika hazvo, but nekufamba kwenguva
ndobva ndati ini ndoda zvekunamata izvi, mina ngathi ngifune zokukhonza, ndoda zvekunamata. mina ngifune zokukhonza le. Pandakapiwa chenjedzo ndisati ndatsvaka kokunanga, zvikai navabereki endaweni ucherechedze kana uenda kuchechi, kuti unanzelele ungayithi uende kuchechi isingakusungi, ungaye cheche ngasozi kubophe, tsvake chechi yakasununguka, cheche khululekileyo ndokuti ugone kunamata zvakanaka. ukuthi la ukhonze ukhulu. So taicherechedza machechi aya taiziva Sidinga amacheche kuti chechi isingasungi zvinhu ndeipi. ngabophi kakhulu. So ndakaiwana ndobva ndatopinda chechi, kureva kuti zvandaiziva zviya nezvandaibatira kwazviri zviya hapana chandakambochinja, because ndakanga ndapinda muchechi yakasununguka, saka taitonamata zvinhu zvichiendeka. Angikhonza nje kukhululekile kunje. Unfortunately, Kodwa hayi umnyama which is now fortunately, engathi zvandingatenda Mwari nazvo, engikholwa uNkulunkulu ngawo. pane umwe mukoma Kulomunye umfowethu akaziva zvokwadi. owazi iqiniso. Taimunzwa achidhiskasa navamwe Sasimuzwa nje sanangura pamusoro pavakafa. echasisa. Ndo pandakatanga kupepuka Nami ngasemphephu kuti wakafa chapter 9 verse ya 5 ukuthi ofile haana chaanoziva. Kwai kudina chapter 9 verse ya Verse ya 5 5. Paridzi. Right, nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, right. asi vakafa havana chavanoziva. Ndotenda kuti hama dzedu dzakafa ndo dzinotidzivirira kuminyama, ndosaka tainogezaka pamharadzano kutiza minyama ya nanhasi. Mharadzano dzichiri kushandiswa, ndozviona kwandogara ukabuda unotoona kuti vanhu vachirimo mumharadzano lapho we ya. Ndobva averenga mavhesi aya, wakafa haana chaanoziva. Tikati musadaro zvaimi zvikai verenga Deuteronomy 18 vhesi ya 10. Kwai kudi 18 vhesi ya 10, wakafa kureva kuti hama dzedu dziya dzakafa vaya vataitsvaka kutaura navo zvikai havana chavanoziva. Tikati kosei ndasingazvizivi zvose izvi. mina ngathi kathi mina ngangakwazi ngayo. Inzwazve tainyenyeredziwa kwataiinda kuya, Bona ngale sasikhethe. vaingotisimbisa sezvazviri kuda kuitwa naloya uya uyu agara achivenga muSamaria, ari kuda kuti Jesu amusimbise paposition yake. Qinise. Kodwa engenzi eqondileyo. Saka aida kunyenyeredzwa. Wayefuna ukuthi Ndo zvakaverengerwa, ndo zvakataurirwa stori yataverengai naJesu. Jesu atoona kuti muchinda uyu loya uyu ugqwetha ari kuda kunyenyeredzwa padambudziko rake chitema choruvengo. nohlupho lwakhe. Ndobva Jesu ataura stori zvikai pane munhu wakawirwa namatsotsi. Kulomuntu wehlelwa ngamatsotsi. Ndobva vanhu vadarika wekutanga, munhu wechechi ndobva amunyenyeredza. Saka ndakainda kuchechi, but vanhu vechechi vakandinyenyeredza panyaya dzavakafa. Zvikai kudina chapter 18 18 verse right. 10. Pakati pako Right. hapafaniri kuwanikwa munhu Uh-huh. unopinza mwanakomana wake Mumoto right. kana mwanasikana wake Unotenda mashura mumoto, right. Right. Dzikai nayo kana mwanasikana wake mumoto, right. kana unobuka, Unobuka right. kana unotenda mashura, Right. kana unoita mazango, Mazango right. kana muroyi. Sungirira tambo right. Verse 11. Right. Kana ng'anga, Kana ng'anga, kwai kana varoyi kana ng'anga right. kana unobvunza masvikiro, Kana unobvunza munhu anosvikigwa right. kana mubuki, Right. kana unobvunza vakafa. Kana kukomuniketa nozva zvakandishamisa kuti kusei ndandisingazvizivi zvose izvi. Ukuthi kathi mina ngenxane ngangakwazi. Ndainyenyeredziwa, Ngangitekelezwa. ndainyenyeredziwa, ndakanga ndaenda kwakasununguka. Saka ukaenda kwakasununguka une advantage hombe yekunyenyeredzwa. Ngoba lapho ndizakhethelezwa. Imoziva maronda anogwadza here imi kana achangoitwa. Akwazi ukuthi abuhlungu na. Munhu ada kubatsira, iye muchinda akazouya akambatsira uyu, Ndoda lo wamphathisayo lo. kubatsira kwacho kunotodzimbira. Ukumphathisa kwakho kuyathuluka. Kanganise ukatokompeya uri iwe uri kugwadziwa wana maronda, anotokunyenyeredza ungamufarira kudarika anouya kuzokubhandeja. Tekeleza wedlala umfana. Hamuna kumbotsva imi. Alizake Ya. ndichelina. Watsva munhu anokubatsira, Ukuphathisa. ndosaka kuchirira mhere mukati mechipatara. Lomkhosi. Murume mukuru vachiedza kumubatsira Akumnceda anogwadziwa, but ndo panotobva rarama. Kodwa ayipokusila kwakhe. Saka vakakunyenyeredza vakuuraya, Kodwa vakakudzimbira vakubatsira. Zvikai kudi dzikai nayo Verse 12. right. Nokuti vose vanoita zvinhu izvo Right. vanonyangadza Jehovha. Zvavanosemesa kwai kuita munhu aenda
kunobvunza kun'anga neataura newakafa kuti ndinoona baba vangu vachidzoka kuhope vachitaura neni. Kwai munhu anongodero anosemesa Jehovha. Sei ndandingazvizivi wainyenyeredzwa iwe kuverengeswa vakorinte yekutanga 6 imboiverenga vhesi ya 9 ya mchinda akandibatsirawo ndikati musamariya wakanaka wauya. Dzikai nayo zvikanzi chapter 6 verse 9 1 Corinthians mwenye nayo tipedze chapter 6 verse 9 verse 9 right iri kutiyo ko hamuzvizivi here right kuti vasakarurama vanhu vasina kururama havangagari nhaka youshe hwamwari here. Gara nhaka youshe hwamwari ndo yavhunzwa kuya. Zvikai haigariki nomunhu usakarurama. Dzikai nayo munhu asakarurama munhu akaita sei. Dzikai nayo musarashika right nokuti mhombwe right kana vanonamata zvifananidzo right kana vanofeva right kana vakapata right kana vanoita zvakaipa navarume right kana mbavha right kana vanoruchiva right kana vanosimwa doro all right kana vatuki kana makororo vanosimwa vanombodzuta nasi kisimusi tombofara nasi birthday remwana wangu vedwe raimbosununguka. Ndo zvandaita ndandisingatombomwi full time. I was not a drunkard. Ndasingambori chidhakwa ini. But taingomwawo kana zvichiita kuti pamwiwe. Taingomwawo occasionally. But iyo anamboivhurigwa kwandainda ini. So ndikati kusii vasingaivhuri. Vanonyenyeredza. Vanokunyenyeredza. But vanhu vanonyenyeredza manje. Kana uri half dead. Vanogamuchirika vanhu vakanaka stere. But Mwari ngaavongwe nemusamariya wakanaka. Kana apedza basa rake unozoona kunaka kwaro. Mwari ngaavongwe unosuru. Zvika ndokuti nhaka youshe hwamwari igarike. Zviya zvokuti ramba chawarutsa zviya. Chapter 66 verse 17. Tazoivhurigwa 66 Isaiah verse 17. Zvikanzi kuti verse 17 right vanozviita vatsvene right vanozvinatsa kuti vaende kuminda right vachitevera mumwe uri pakati right uri pakati right vachidya nyama yenguruve right nechinonyangadza chembeva right nechinonyangadza nembeva right ivavo vachapera vose. Zvikaina Mwari ndicha ilai yenyu mbeva ilai yenyu poko zvikai tichapedzerana titi kusii ndisina kumboiverenga ndikati niyandoziva ini iMatthew 15 ka verse 11 ndio inoti kaya chokudya achite sei hachisvibisi ndo dzandoziva ini ndikanzi nyangwe iyoyo munoiverenga musinganoipedzizve ukaipedza inokuradza kutiko vaitaugwa navo majudha vagara havadli mbeva futi havadli nguruve saka vainzi Jesu waitovaudza kutiko zvamunodla zvose imi hapana chombosvibisa imi mosvibiswa noupombwe ndosaka vhesi ya18 kusvika 19 itaura zvobuda mumunhu ndo zvosvibisa munhu saka Jesu aitovaudza kutiko hapana pane chamunodla imi chinosvibisa munhu pane zvakanyogwa kuna Deuteronomy 14 hapana chosvibisa ndanambozviwa ini ndikai haungazviwi kana uchinyenyeredzwa ndoda kutenda Mwari. I was half dead then. Mwari ngaavongwe nomusamariya wakanaka. Imi anonzi musamariya wakanaka haawanikwi panyika. Jesu haigona kutaura kuti munhu waunotsvaka ndini. Musamariya wakanaka ndi Jesu pachake. Ndiye unotakura mutadzi onomusiya ava muimba yavaeni. Oti gara umu kusvika ndadzoka. Kana chechi ikainkeya extra cost ndobhadhara ndadzoka.
Saka mogona kubvunza kuti iwe Marongwe uri kuzviona sani munyaya iyi? Ubona njani kuti udaba lolu? Ai, ndiri umwe abva kuimba yavaeni Mina ine kuzotaura navamwe vakakuwadzwa namatsotsi vakasiyiwa voda kufa abalimeleyo bathiwa sebesifile. kuti tigone kutaurirana pachena hama dzangu Ukuthi sikhulumelane sihlobo zami. kuti musamariya wakanaka Ukuthi umsamariya olungileyo. shoko rake rinodzimbira ndizvo Izwi lakhe libuhlungu but zviri nani pane anotinyenyeredza. kodwa kungcono kulalo okhekelezayo Yo. okhekeza ngecele. Ndasingazvisivini Nawe kwazi. Mark 2:27 na 28 ndasingazvisivini verengai 2:27 yu panzi kuti na 2:27 Mark 2:27 Mark chapter 2, right verse verse 28 mchidzoka kuna 27 Kusikuya ku 27. 28. right Naizvozvo right mwanakomana wemunhu right ndiye ishe wesabatavo. zvikaina Jesu Jesu tiyena. ini ndini ishe wesabata Mina yini inkosi yesabata. zvorevei kwezvo zvikai kuti ina Jesu 27 Verse 27. Right. Akati kwavari, right sabata yakaitirwa munhu, right munhu haana kuitirwa sabata. zvikaina Jesu Jesu tiyena. sabata nderangu Isabata ngelani. out of 7 days zvikai sabbath ndoyangu Isabata ngelani. zvikai ndichirigadzira Nilungisa. ndakarigadzirira munhu Alilungiselele umuntu. tione vanhu Sibona abantu. tione vanhu pakati pedu Sibona abantu phakathi kwethu. saka zviya zvekuti sabata ndere majudha zviya Isabata ilama. hapana pazviri mubhaibheri. Kutholakala Jesu amene musamariya wakanaka Jesu ngokwakho. ari kuti iye sabata nderangu Uthi isabata ngelakhe. asi ndichirigadzira Kodwa ndakarigadzirira munhu ngileza ya ngangenzela umuntu. saka ndakatanga ndagadzira munhu ndikati chashota pamunhu isabata Ngelanga emuntwini lisabata. handina kutanga ndagadzira sabata inzwaika Ngadala isabata. mai havatangi vatenga juzi Umama akaqala ethenga ijezi. vozozvara mwana nekuti vaane juzi Abese Ah. esibala ngoba seledini. vanotanga vazvara mwana Kuba nomntwana. vomugadzirira chi Abese juzi nekuti ndo rinoita kuti mwana adzirwe bayineleza ukuthi juzi rakanakira mwana mwana haazvarirwi juzi umntwana Yeah. akaqala ijezi. that's how good Christ is Kokulunga kwathi. saka ari kuti sabbath ndichiigadzira ini Isabata le. ndakatarisa zvinhu zvingabatsira munhu Ngadinga into and I ezifana- chose sabbath as one of them Ngase ngikhethe isabata njengokunye kwakhona. kati munhu angararami asina sabata Ngabona ukuthi umuntu angeke waphila kusei ngesabata. tisinambozviti isikokotaiva izvi Thina sekufundiswa ngalokho esasikufunde. iro zvotori nevhesi manje Kodwa kule vesi. 22:26 Ezekiel Verse 22:26 sei ndisina kuiverengerwa zvikai kuti na 22:26 26. right Vaprista vayo right zvikai vakuru vechechi right vakaparadza murayiro wangu, vakaparadza murayiro wangu right vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene, right havana kutsaura pakati pezvitsvene right zvinodliwa nezvisikadli right right nezvisati zviri zvitsvene, right kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisino kunaka nezvakanaka. right Vakatsinzina meso avo right varege kuona masabata angu. zvikai vanotungamira mumasangano kwandaivaini Bamabandla. zvikai vanoverenga ende ishuwa vaiverenga imwe mitemo yose vachitoparidza Babefundisa savana vamwe vamwari kunze kwangu ungabela abanye. sazviitira mufananidzo wakavezwa ya usareva zita ramwari pasina murayiro namba 4 ndo unoti rangarira zuva resabata ruchengeteri vedzvene iwoyo ndandisingaunzwi iwoyo totoinda pane umwe wacho unotapira Siya komunye wakho. unoti iwo kudza baba vako namai vako Pawisho lo nyoko. mazuva aite sei Insuku zakho. awedzeko uyo ungatoita mharidzo week in week out vanhu vanoda kurarama Phakathi kweviki yonke. usauraya usaba usachiva zvoparidzika izvo saka sei vava vasingatidzidzisi zvikai naEzekiel pavakasvika pamurayiro wesabata vakavhara maziso kwete nekuti mapofu asi kuti deliberately vakatsinzina vakapfuura zvavo saka vakaunyenyeredza Kodwa waceza lo mthetho. vakaunyenyeredza Bawuceza. mwari ngaavongwe nemusamariya wakanaka uNkulunkulu kabonge ngomsamariya. mwari ngaavongwe achiri mubasa rake haanyenyeredzi Nemsebenzini wakhe. straight panyaya Uthi sedabeni. zvinogwadza hama dzangu Kubuhlungu sidobe. bvunzaini I was half dead Mina ngangifile. ya bvunzaini hazvinakidzi kunangwa so Akumnandi. amusati mamboona uri muchechi munhu achiparidza gotiyo ari kutaura nezvangu hazvibati zvakanaka but
Msamaria wakanaka anenge adarika nepamaronda ako. Zvinonotapira mberi. Hazvitapiri nhasi, zvinonotapira mberi. Notapira mberi. Zvikai unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Kureva kuti uchagara nhaka yeupenyu husingaperi. Iyo yange yandombobvunzwa naNicodemus pana chapter 3 verse 5. Ndiye angatoimboibvunzawo zvebasa here zvekubhabhatidzwa izvi. Can I be baptized anyhow? Chapter 3 verse 5. Verse 5. Zvikanzi kuti Jesu akapindura akati, right? Zvirokwazvo, Right? ndinoti kwauri, Right? kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya, Right? haangagoni kupinda mubushe bwaMwari. Zvikai ushe hwaMwari huya nhaka yeupenyu husingaperi. Haipindiki munhu asina kunyikwa mumvura nomweya waMwari. Ndambozviwa izvi. Taingozorwa mvura nokumwaiwa mvura. Zvatoita isu. Tinambozviwa zvese izvi. Kuti panodiwa munhu kunyikwa mvura. Chapter 6 manje inotospecify manje maitigwa zvinoitwa. Chapter 6 verse 4 ya Romans. 6 verse 4 ya Romans. Inotobhaya zvitsanangura. Atinambozviwa isu. Atinambozviwa. Sei vanhu vasingatauri zvinhu zvakadai? Vanotinyenyeredza. Vanotisunungura. Zvikanzi kuti chapter 6 verse 4. Naizvozvo, Right? pakubhabhatidzwa, Right? takavigwa pamwe chete naye murufu. Takavigwa kana munhu achibhabhatidzwa. Shona inobva yati ngaavigwe. Iye inotongotaura zvayatotaura izvo. Nekuti munhu wataviga hatimuoni. Ya, zvikai kana kuti munzi mabhabhatidzwa, there must be a moment yamusingavonekwi. Saka ndopaneka toona kuti voice taingomwaiwa mvura, vamwe vamabhuru angu aingodarika nepasi pemicheka, vamwe vacho vaingonamatigwa. Ko vacho vaizviita vaiti tiri kubhabhatidzwa wani. Havatauri, vanonyenyeredza. Ya, vhesi ya 10 yacho notikuti. Verse 10. Right? Nokuti pakufa kwake, Right? wakafa Kamwe chete. Kureva kuti munhu anovigwa kamwe chete. Kamwe kwazo kuzhinji. Kureva kuti yekubhabhatidzwa achinyikwa rutatu inombobvepiko? Vanonyenyeredza rubhabhatidzo rwazvokwadi. Mwari ngaavongwe nomuSamaria wakanaka. Anyenyeredza. Egaitiswe panguva yekunamata. Mwari wakarega nguva kurangarira nguva dzokusaziva. Ndo zvinoreva chapter 17 verse ya 30 yamabasa. Ya, Mwari haana kuramba achirangarira nguva dzokusaziva. Nguva dzataiva half dead. Mwari akati izvo zvakapfuura izvo. Asi unorayira vanhu vose kwose kuti vatendeuke. Kwaina verse 31, nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro, nomurume waakagadza, akasimbisa shoko iro pakumumutsa kubva kuvakafa. Saka muSamaria wakanaka anokoka hake vese vaanodzimbira. Anozviita kuti vapore maronda avo. Anozviita kuti vabve mukoma vagone kurarama. Ndingaitei ndiwane nhaka yeupenyu husingaperi? Musandinyenyeredza. Uripo here unoti Mwari ngaandibatsire? Ndanyenyeredzwa zvakwana. Uripo here? Just raise up your hand. Handidi zvokuramba nyenyeredzwa. Ndoda kuatendiwa nomuSamaria wakanaka. Uripo here unondoda kugamuchira Jesu muponesi wangu? Ndoda kubhabhatidzwa. Ndoda kutanga upenyu hutsva muna Kristu, ndichichengeta zvokwadi yose inobva mushoko raMwari. Are you there, my friend? Vakafanana neni ndo vandoda. Muriko here? Just raise up your hand. Vakadaro kana kuti simukai vakadaro. Taura kuna mati. Simukai vakadaro notiwa ini ndoda ini. Handidi zvokuramba ndiri half dead. Ndoda kutanga upenyu hutsva naKristu. Uriko here? Takuda kuna mati. I know you are there. Yeah, you are my friend.
I understand you. Ndini munhu anokuhwisisa because ini newe tiri mabhururu. But zvinongoda muSamaria akanaka anobhadhara madhinari maviri. Ya, ndo muSamaria anodiwa. Ulipo here takuda kunamata. Nyaya inotaurwa yekiti. Munhu waiva nekiti yake ndokuishayiwa kwevhiki mbiri. Aishayiwa kwevhiki mbiri. Wakazoiona ichidzoka. Yaperezuka. Yaonda zvekuonda zviezvi. Kwai akazvidya moyo. Kiti yangu yandoda akomana. Ko yakaonei? Kwai ndokunoibata, ndokuitora, ndokuiswededza padhuze. Ndokuona mai we pane kawaya kemusungo kaya kakanyura mukati megumbo. Akati orai ndo pane nyaya. Kuroti yange yakasungwa nemusungo nguva yosei. Akati alright ngandibvise. Ndokuona kakanyura kawaya kaya. Saka ndokunoedza kukabaya kuti anokabvisa. Kiti yavhinyuka yagwadziwa. Ndobva yamupara. Ko kainda. Achifamba musango umwe musi. Sangana nayo yakafa. Mutauri wenyaya unobvunza. Kiti yakaurawa nei? Vamwe vedu vaiti inzara. But muridzi wenyaya unotiye. Kiti yakaurawa nekuramba kubatsigwa. Yakapurifeya kunyenyeredzwa kudarika attention yomuSamaria wakanaka. Ndiri kuzvitaura izvi taakunamata. Simukai tose takuda kunamata. Uripo here anoda kutanga upenyu hutsva naKristu? Unoti ini hangu ndakanyenyeredzwa. Ini hangu ndakanyenyeredzwa panyaya yeSabata. Ini hangu ndakanyenyeredzwa panyaya yebhaptism. Ndakabhabhatidzwa but kwete izvi zvinorehwa neshoko izvi. Ini hangu panyaya yezvokudya ndakanyenyeredzwa. Ini hangu ndine zvandakanyenyeredzwa pazviri. Just raise up your hand. Samaria wakanaka ndo basa rake. Akanyenyeredzwa ndiye wandoda iko zvino. Just raise up your hand. Takuda kunamata. Euda vakuda kunamata. Totya kukuvharira kunze. Jesu muSamaria wakanaka. Ainazvo zvose zvinoita kuti ugone kurikavha kubva pakukuwadzwa namatsotsi. Chiri chitema panyika inoi. Iwe ungafuratira here rubatsiro rwakadaro? Rubatsiro rwomuSamaria wakanaka. Simudza ruoko takunamata. Even Euda vachinamata. Unogona kusimudza ruoko rwako. Euda chinamatire. Baba wetu othandayo osekhaya elihle ezulwini. Sithanda ukubonga baba ngesifundo salamhlanje. Usifundisa ngawe baba wena uMsamaria olungileyo. Siyakubonga baba ngoba wasibona ungakasidali ukuthi baba isono sizasibulala. Wena baba wasifela esiphambanweni. Baba ekuqaleni kuGenesis size siqalisa ukubona savela sabaleka phambi kwakho. Lalamuhla baba siyabaleka phambi kwakho. Sicela baba usiphathise samukele lolo sindiso lwakho. Sibanengi baba silapha silimele ngesono. Kodwa baba sicela isibindi lenhliziyo yokwamukela wena ngoba nxa wena ungekho wena muSamaria olungileyo ekucineni kwakho azasibulala. Ngakho sicela baba wethu siphathise. Thandazela ibandla lakho baba. Sonke simi ngezinyawo zethu. Siyavuma baba wethu ukuthi isono sisilimazile sidinga ukuphathiswa nguwe. Nxa konke baba sokwenziwa kwalomhlaba kwedlula baba wethu sicela ukuthi usithathe uhlale lathi nokunaphakade. Siyakubonga baba ngegama lomsisi wethu Jesu Kristu. Amen. Vachene vachapfekedzwa nguo chena kunyikayo, vokumbana na mponesi
zekusazo patsandazve miri yokwenyanza miri yokwenyanza miri yokwenyanza miri yokwenyanza tichazokumbana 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 miri yokwenyanza handingatyi matambudzo nekuti anozopera hondo nzara nekushaya tichazoti kwasarai miri yokwenyanza miri yokwenyanza miri yokwenyanza miri yokwenyanza tichazokumbana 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 miri yokwenyanza nditakure tsoka dzangu undisvitse kunyikayo ndokurumbidza nekusingazoperi tasvikayo miri yokwenyanza miri yokwenyanza miri yokwenyanza miri yokwenyanza tichazokumbana isu tichazokumbana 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 miri yokwenyanza tichazokumbana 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 miri yokwenyanza tichazokumbana tichazokumbana miri yokwenyanza iwenenine uyo tichazokumbana iwenenine uyo tichazokumbana tichazokumbana miri yokwenyanza
Teacher zokumbana. Teacher zokumbana. Teacher zokumbana.